Pane mashoko abuda chitogwa nevakomana vamozi vavaiva vamoti mukafunga nezvavo BP inokwira vakomana veZimbabwe Electoral Commission veZEC. Mashoko ava vachitaura ekuti vanhu vatovhunduka vakati zvatichiri muna 2024 vakomana asamira mashoko abuda chitogwa pana kuti subscribe like or turn on the bell icon. Pane nayo yakamira kudai so panapa tona kuti mudhimira masvingo anobudisa nhau dzakanzi ZEC starts preparation for the 2028 elections. ZEC has started the preparations for the 2028 harmonized election after holding a 2-day review conference of the 2023 elections on Tuesday. 160 delegates from stakeholders organizations including political parties, churches, CSOs, government departments attended the conference. Contentious issues were police and ZEC bias in favor of ZANU-PF and the need to accommodate the diaspora vote. ZEC blamed the lack of diaspora vote on the law and called the electoral law reform. The comments from the review conference will be used reform the electoral law. Ndomashwa tukuna panapo vakomana ava vasikuneta ma-allegations anotogone vanhu vanyakoni evidence yakaputitswa nethe Sabc report ichiti aiwa ZEC yakatadza kuita ma-credible elections, vanhu vanyasikuona kuti aiwa yakariga kana yakaita nema. Vamba toona kuti ine move yatiri kuona kuti people they lost trust in them, they are still mobilizing kuramba vachiita ma-elections pasina ma-reforms kana pasina zvinhu zvakaitikwa kana kuti the government isina kuvhizita pama-issues iwo kana the Sabc yacho yakaputisa the report. Chinhu chiri kushamisa vanhu zvekuti vanhu vabva vatanyatso kutoti aiwa izi nhau zvatikapindiri, vamwe vatoti aiwa kana kuti tonovhota kwacho tingatorega kana nhau dzacho dzisvika kuma-extent akadai. Kuti dzemafunguto enyu moti kudii pamusoro pechiitiko ichi, aiwa pine kume section medu musana subscribe or like and turn on the bell icon.